Rufundi majonyo ngozi amai. Rufundi. Right. Masikwa chipa chipa mwe gaiza. Tinga timasikwa sei. Tongo chipa chipa mwe anditika. Right. Ndio kumbira uchinu wani guys. Mundi true favor ka. Pane this kola baruku uya. Anditi. Ndio kumbira ukuti. Tive sensitive. Ndi maiva kuru. Hanzushi. Hanzimai ababaka itaura nyaya ii. So many times ngupre mazimai. So said right. I'm happy kuti varipo varu confirm ati nyaya wano isiva. So let's hope guys. Let's be sensitive. Ma comments edu. Anditika. Because ndi maiva chikuru. And it may be respect in ongo diwa sometimes the guidance when you have kuti chichiri kuwa jika mumoyo, chichiri kuwa netsa kuzoshika vayite result kuma social platforms chichiri kufamba say the guidance Right, mire nchite kuwa basa direct. Kwa si pamwe wangu watu nita wuba karara amenu. Pamwe wangu watu nita wuba karara rega. Ndi try kuwa basa direct. And see what happens. Chuu ya hiku WhatsApp mama, sorry nda zonono kama unangari puwani nyayake anono kakupeza. Njino ya kasei. Ingo ya hiku WhatsApp chete, ingo cha hiku online WhatsApp, duku fondere WhatsApp. WhatsApp hivyo. Hiku WhatsApp. Alright. Alright. Hello? Magadi, Magadi, zenyu amai. Hello? Hello, amai, Magadi, zenyu. Hello? Hello, mama, murise yenyu. Ai watiripo. Sorry zvenyu kuti hazononoka kuya. Panga pane umwe atanga uya tafunga ndachakurumidza kupedza wanike nyaya yacho haisi kupera zvekumhanya. Saka tazoona message yenyu muchiti data rangu rinopera 12 kuti hadzichiripo but mimi pamwe muchinda zvenyu kuzorora nguva iripo. Ikaiti bvetambo kata uitimbofona pano. Ehe, mama, pane nyaya iri kukunetsai, pane nyaya iri kukudya imoyo, pane nyaya ya muri kusaziva kuti motaura nani moita sei, iri kunetsai kuti muri kungotenderera matraya kuzama kuenda kumaplatform mamwe muchitaura nezvenyaya iyi, but it seems as if vanhu havasimbonyatsa kupai nzeve, chaidzidzo kuti vanyatsonzwa kuti nyaya yenyu yakamira sei, anditika kuzosvika musvike pano, pano tinopa nzeve, kutinzwa kuti zvakafamba sechichiri kuitika, mune nguva zvenyu, anditika I hope that data renyu rinokwana, mutsanangurire kubva pakutanga, musasiye. Chakaitika kuti chii kuzosvika musvike pakushungurudzika kwamuina kumuzvara nhasi chii chakaitika nemwana zvese musasiye anything chii chakaitika ndikane mwana wangu mukomana first born yangu aindi Brian Marakuwa alright Brian Marakuwa alright mwana Marakuwa saka zvakaita secondary yake pakutanga Form 1 tika form 4 akai kira ku Sendingam batamu form 5 form 6 akazoiri kira ku Holy Cross Holy Cross ikoko ndoko akasangana neshamwari anonzi Simba Java Alright Simba Java aibva kuchikuka Okay saka asangana na Simba Java uya vakaita ushamwari Je vous dis pas, vous voyez ma holiday. Aïe, ton nom, c'est
chungwiza iye Brian uya Simba uya achito uyo kumba kwenu ku waterfall. Alright. Ushoti shoti. Hmm. Saka zaita saizozo Simba uyo akazotanga kungoti kuna Brian uya ndipo otani kuti yako ndimbopfeka pane kwandiri kuda kuinda. Hmm. Aitoki ndipo track kuti yako ndipo feka ndinde kwandinoda ku pane kwandinoda kusvika ototora haidzoki kusvikira akatomutorera kombiyuta haana kungotara nekumutsotsa mari chete akamutorera kombiyuta mazuva iwayo vaive newindows 7 saka akati ndinoziya munhu anogona kukuitira windows 8 ende makombiyuta nguva iyoyo aidhura jezu pane nezvipiyo. Saka nobva atora akati ndonokuitira Windows 8 ndobva zvabvarara zvakadaro kombiyuta iyi haina kudzoka. Yabraim uya ndokubva azowana nzvimbo yechikoro yekuSoto University. Asati aenda kune Soto University Brainwood ndakamusiyira mari yekuti aendese kumotora visa nekuti mazuva iwayo isa visa rekusouth africa. Mari iyoyo yakadyiwa naSimba yekuti Brian aise visa rekuenda kuchikoro. Simba akamuti izvo pane mabhata atinogona kutenga hanze atinozonotengesa kugaraji remabhazi ekwatenda. Saka amenochi chakaitika Brian ndokumupa mari ndobva Simba uya azongoti mabhata aya atenga mari iyazvo zodiwe ndobva zvangorova zvakadaro ndobva nazosvika pakutotesikaiatesikaiyao ndandinesovhu yaitoti two plate gas two plate electricity ndikaitengesa kuti ndikwanise kureza mari yevhiza yekuti Brian aende kuchikoro kuLesotho. Mari yadyiwa naSimba. Kwete izvozvo chete akatiye Simba ane connection kuEconet kwaaitiye ndireshamwari nemikoto yekuti ndinowana namalines mazuva ayo malines korokoza mwana wangu akatotorera nevana vehanzvadzidzari mari vakatotorerwa mari vachinzi vari kutengerwa malines ini ndikatombo imwe mari akatopiwa mari yaikwanisa kutenga malines 9 mari haina kudzoka malines acho haana kuwanikwa eya hazvina kugumira Papo, Wito. Baba wa Brian wakanga vashaika 2005 uri mushi wa 7 April. Saka zvakaitika ndezvekuti aikoro mazuva iwayo aibhadharirwa nezebank. Zvazvaiita ndezvekuti inini akaunti yangu yaive yekukingdom bank. Saka netwekuri forex kurizipisi saka zvakazoita panda yakunetsa manje forex Zimbabwe gore ra 2008 saka yakaatisa zvikwanisa taka kashaika baba wa Brian taka akatenga stand kumarondero tara Brian kuLesotho 2008 kutanga kwegore akauya kumba ndobva ati ndakuda kudzokera kuchikoro fees yakanga isiri ku tisanya sakana kwanga vakuita kwaita fees ini hatina kandanga ndichawana mari ndobva ndati kuna Brian tengesa stand yekumarondera kana watengesa stand ndiopanidza mari iyoyo wodzokera kuchikoro. Brian akawana munhu akatotenga stand nema US dollars mazuva iwachingiraoengerae neforeign current akawana munhu akatenga stand ne 12,000 saka atengesa stand iyaya Simba akamuti ndipe mari titsvage dombo ndine munhu ane dombo rokuti tikamupa mari munhu iyeye $8,000 US dollar tinoburitsa $90,000 Brian
kwari simba ndokutanga kudzima foni nekudoja doja nokuita sei kusvikira musi wa 17 April Brian akazvisungirira ndaka kuti mwana wangu nokuda kwesimba chava Hello, Anjad. Hello. Hey, what Hello. Hello. Mbame nyume ninge mnanetsa network. Uri kundinzwa? Network yenyu inenge irinetsa. Hello. Regai ndi drop ndikufonera. Mira ndi drop ndikufonera futhi network yenyu inenge irinetsa. Mira ndi ku drop ndikufonera futhi. All right. Guys, ndikona mnhu anochema guys. Andidikona mnhu anochema, ndidikona mnhu anoshungurudzwa zvekuchema kudai guys. Muyongo unobva enda mudenga. Chui. Especially munhu mukuru akachema kudai guys. Simba Java why? Why Simba Java? Why Simba? Ndosaka uchiacta the way uno acta nayo unotopenga zvako unotori wakatakura nemhepo dzinoto Simba Java why? Why? Sho. Ndosaka uchida kuchengetwa na but name ningina wako Simba Java at your age. At your age, that's how you don't check it when you're now because you are a case, you've got a case that is following you. When a bad cloud, a black cloud that is following you or wherever that you go, Simba, those are uchita the way you want to eat it. You want to check it when you're now because you're a kaura isa. Mwana umwe muna sina mosha iwe Simba Java. Hello? Hello? Hello, mama? Hello? Eh, makundinzwa. Andizoti mazemanzwa here zvandiri. Enda kukunzwai. Chipa hii mwana mukomana foni vamuchitaura. Eh. Ndataura papeta mazinzwa here. Atina kuzvinzwa. Eh, uy. Hello mama. Eh, ndakunzwa mwana munini na vanzadzi uri sei? Hello. Eh, takunzwa. Ya ndiraiti mu. Guys, ndina airtime. Ndada emandi Simba sendikudaira foni yako. Apo Brian wacho anga totengesa foni ta awane mari kuti tifunde Simba ne landline. Saka ndinda kana tikufoni. Mati. Ei taura hapo. Hello? Ei taura hapo takatere. Ndinda katumwa Simba ndokopo tsonaponera. Not in another brother, I'm going to take a phone.
Mira, ndazvire, kana tirikufonera direct, network iri kunetsa. Oh guys, ndokumbirawo ane airtime padhuze andisirewo kapa Vodacom guys. Ndirikumbirawo ane airtime anditransferewo airtime guys. Ane airtime nditransferewo panhamba dzangu dzedzi dz064. HM tivafonere direct because network why you know see WhatsApp calling apa chamuri kunzwa. Nyangwe ndino cham struggling to hear everything. Please, anongori ne 50 rand chete, 50 rand Vodacom please nditransfere home from number dzangu. 50 rand chete inokwana I think kuvafonera direct. Andika atina chatanzwa either zve sure apana saka ane 50 rand mfoni make please can you please transfer it to my phone nditransfere yo mfoni mangu pa 064 895 4837 because mari yandi ine mfoni I think 3 rand something haikwani kuti tinyatso taura please guys ane 50 rand mfoni make ngandi transfere yo ane 50 rand ngandi transfere mufoni please ataura kuti ndaisa ndivafonere direct sichengisiwe 064 895 4837 rega ndizipine mira ndizipine mira ndipine 064 895 4837 iyo ndaisa yes yapinwa na Lorraine siku ya inde pisu iyo namba ndaisa iyo guys namba ndaisa because atina zvatanzwa guys atina zvatanzwa mwana mukomana anga kutsanangura manje mashakiro akaita hanzvadzi bhuti vake but apanacha tachinzwa network yacho iri kunetsa yavo iri kunetsa network yake inonetsa Kayla Chimedza, we are here and we allow everybody to call in and say their side because mama vavo vachitaura side ravo vauya vakazvimirira and havana kuwanza even mazita avo vataura mazita avo chero nevana vavo nemunhu wacho enhikikiri mhuri yavo yese handitika so isusu tinongotaura zvataura namama handi zvatingotaura because number taisa takapina and the caption takaisa everybody has got the right to come and defend their name pano number iripo everybody has got the right to come and defend their name because I don't think kuti mama vari kuma70s will come here and lie I don't think so. I don't know kuti akaramba achimupa mari sei pari kundinetsawo ipapo kuti akaramba achijutiwa trust yacho yaive nayo muna simba ha iri kundinetsa inini iri kundinetsa but everybody has got the right to come and defend hapana anovharirwa panze simba akaida kumuyawo mangwana achiti mai aya vakandibira togodzoka pandoti mama vaya vakabira simba mari we just fair tinenge tichingori fair saizvozvo hatina tinovharira panze This is the same symbol okumboya pano achiti ndikuda kuya nenyaya yangu I want to expose the passion java in the process and it's alive pano ndakuti tiuya pa live zvikanzi tangai mani pamari this is the same simba akamboya pano kwandiri inini ndine machats ake naye achitaura neni ndoda kuexpose please do a live takaita live pana indikanodza vapashon java ndikati vapashon java kunenye live yinoto nemukomo wenyu kuuya muteerere vakauya vangwari mucomment section apina mucomment section akati munhu anenge there is the bid don't pa mari ndiwanicha panyaya ikabva ichinja this is the same simba that we are talking about right airtime yapinda here guys ndofona here
Airtime yapinda here ndofona here. Airtime yapinda ndofona here. Pane aisa here airtime ndifone. Asimba hake kuitisa anoitisa inaka ndiitisa wani hakuitisa wani anoitisa zvake pafeya feya sizvo kumbonyepa simba hake vanhu anoitisa inaka ndiitisa inini pafeya feya simba akandifonera ogana bhuru wake kuda 3-4 times achindifonera kurumidza kubaya live bhatani zisimba tove here palife baya live bhatani zisimba titouya zviso tati ndatove redi ini nyakumusoni ndaingohwirawo simbe pandakati ariganditi live ya nditovouyawo panapa ndatovebaya live bhatani riya ndafinwana kufonera kuti he inini Marimberi munhu sure. Ini ah! Newe simba. Usiyana. Tikawanda pano pakuita kuma 3900 uku. Simba atigarisa pano, simba achafu. Kauya ati nyo azvirambe. Simba, ah, ina ndikambura mbiri ini simba. Ndisitombomurambira kana, kana tombomuchenesa pamaya. Akatoti Marimberi the highest bidder. Ndiye anichapanyaya. Akatengesa nyaya yake paFacebook zvaizikamwa kuti andipa simba anenge simba chikadza anenge akazodiana akazobhadhara simba chikadza because nyaya yakazenge yave kwa simba chikadza afange ndiye akazodi akazobhadhara mari svinu kuti apuwe nyaya because nyaya takazoiona kwa simba chikadza isusu isusu amasina mari tatisina kuburiswa tatisina kuburitsa mari saka takanyimwa nyaya nyaya yakanopiwa simba chikadza simba ndiye anenge akaburitsa bag saka ndizvirambi izvo ndikaiti vafonere hai zvandizvirambi izvo Akati tamba iyoyo pano pa diaries pana pano pa diaries simba tomziva isi atina matena ai simba Hello Right ndakufona ne direct mana ndakamirira airtime kuti ite saka yaita right wotodzokorodza pekutanga tatsira yaka ichikata saka tina chatanzwa wati mukoma wako musi wacho wakashayika chichakaitika Muso wana shayika mabuseni ndaka Aka nishindiende kumofonela simba Ati nishindiende kumofonela simba Ndaka bandaenda Nuhi anga isina kona Anga tengeza kona Kujitite mario yoku nofonela simba Saka ndaenda kumofonela simba Ndaka tuta omo 10 hour Ndaka tuka zinku mapasti 8-9 Mabuseni Ndaka tukera koko no simba Anga singa daire kona Ndaka tukera kuna mukoma wangu akanditi Samantha thank you endera mbe itaura kandisa na Samantha kuno okay and mukoma wangu akatopota andiro wa Brian wacho achiitwa dokere wangu asafanya kuya kuno kutina taura la simba dokera ndika banda dokera mana nda mfonera simba ndato umoti swa but akazodaira kutsira ndika banda mudo kuti ndinila kuno marakura baba ya Brian acha ndokuya zvitemba ndikati ndiri bho mukoma wangu ati mariya haufa nekuti mukasadzosa mariya akakwana takufunga kuenda kumapurisa ndozvanga ndataura esimba akabva ati no pana zvinhu zviri kuitika hapasati pane mari but ndichazama kubatanidza toona zvoita sezvaende kumapurisa inonoda Brian kuti zvinhu zviri kuita bho dzondiwana so achikata foni pandakamhanya kumba ndakasikosvika dhora akavharwa ndasvika dhora rakavharwa ndikanoka kana ndaitofungwa kuti pamwe munhu abuda saka ndakazongoenda kumashure nokuti kana vanhu vabuda vanosiya hwidho rakavhurika ndokwataisa makii kune side rimwe dhaini ndokwataisa makii kana munhu achibuda kuitira kuti isusu tisvikewo ndokwataitora makii tovhura saka ndaenda nocheka ikoko chifunga kuti ndichaona makii ariko nokuti hatisina maspeki saka dhora windo yacho ranga rakavharwa but ranga rine waya ranga risingavharike vharike saka takaita zvokupusha nefosi newaya kuita kufosa kuvhura mbijana saka keteni rasingagura risina kunyatsovharika rese saka tangovhura mbijana neketeni pakaona munhu akazvisungirira saka ndopandakazotanga kumhanya kuchedza vanhu tivatibatsire akazvisungirira pai akazvisungirira mudining room pai murufu imba iti yanga ine flat yanga isina ceiling yanga ine mapuranga oraiht okay yanga iri tambo
tambo yemagetsi netai netai yababangu mazosungira ipapo sapo vaya mapurisa ini manje pedi notete angogara tripu chete sapo vaya mapurisa pese ndaivaindibvunza makwesheni kudzokera mukati mumba saka hapana chiri mudiki manje zvinotozomonditira raita till now notiveni kuchikoro chaivo chaiko ndaisatombokwanisa kuconcentrata ndaita every time ndaidzokera kumba ndichidzoswa nahedmas ndaidzidza kuti usununguko ipapo saka hapana kana chandakatozongoitawo from day nanhasi ichitraumatize noti ndaigara naye zvese dzindaiexperienza naye papasina mumwemu angari iye nhei chete saka kubva pa zvakaitika pa usati wawana nhingirikiri kana any counseling or something hapana hapana kana counseling yandakambowana nekuti mama vangu vacho vakaexperiensawo kuti maproblems after that saka papasina kana kutongoitawo sekushinga but isofa izvozvi ntomatizo sometimes ndikazvifunga ndomundongogona kungotanga kuchema vanhu vavani patongoditarisa kutiko ari kuitei zvakati afet asingaite sezvo ndaigara naye waive nemakore mangani pazvakaitika ndisikuziya think 13-14 years iko zvino wave nemangani izvozvi ndane 26 zvapave nenguva zvaitika nai but hamuna kuwana closure still saka mukoma ashayika simba akauya here kunhamo simba kuuya kunhamo akauya but akauya nemumwe mukomana hamenoti mukoma waterewaterewatere but vakatandaniswa nana baba mini anga akatopfeka bhutsu yebrada yangu ndikatoti ndikutoda bhutsu yane bhutsu akatotanga kuzingwa achinzi ndee simba wacho achida kurohwa nemanhiki nanaba mnini wangu hei but simba uyu makanga makamutrasta zvakakusvika zvakadaro sei pakuti mairanga muchingovharwa muchingomudzosera kumupa mari mongovharwa futi momupa futi mamakanyanya kumutrasta svika pakadaro sei brian ndiye aiita zvese izvozvo nokuti zvaakaita fanike paakazototwa 8000 iyoyo haisiyoyo chete yaakatotwa simba akatotora mari yacho yese stendi yakatengeswa 12000 nobva adhendi akanga amutengesera stendi atora $1000 nobva asara ne11000 iye nobva apa simba $8000 cash yaidziye dombo yacho ndokusara nemari shoma yaakanga asara nayo hapanori nezuva musi wakazozvisungirira brian samangwana sanedzuro wacho brian akanga aenda kuchitungwiza akasvika kuchitungwiza akatakura maria yakanga yasara handizivi kuti vakanga vataurirana kuti kudii nasimba uya handizivi kuti chii chakanga chaitika aenda ikoko simba akamutsvagira mabhogasi polisi simba aziva kuti brian ane foreign current muhomwe akamutsvagira mabhogasi polisi vakamusecha vachiti muri kuita zvokuchinja mari hanzi vakangoti pataamuenda paya zvikanzi vakomana muri kuchinja mari kaimi muri kuchinja mari nobva vamubata nobva vatomusecha ndokumutorera mari yese saka akadzoka kumba hanzi aingochema muswere wese kusvika usiku hwese aingochema akatonyora tsamba akazvinyora zviri mutsamba infomesheni yese iri kuwaterford police station kana vachakachengeta mafiles acho yese infomesheni zvese nemapicha zake ekuzvisungirira zvese zviriko waterford police station saka yazoenda kupolisi yakazopera sei kumapurisa kumapurisa vakatoti munoda kuvhura dhoketi here nekuti paita zvinhu zvakawanda zvakandiswa ari kuti hebhe dzangu matanibhutu angu ari kuti zvekombiyuta yangu ari kuti mari yestendi zvese zvakadiswa nemwana wenyu zvaari kuti azviuraya nokuda kwokuti simba akamutota zvinhu zvese izvi saka inini tovhura dhoketi here ndikati hazvina zvatichabatsira manongo ashaya dhoketi racho rikavhurwa simba wacho handimuzivi kumba kwavo handikuzive taingoziva kuti anobva kuchichungwizi ndozvataingoziva hatina imwe infomation yataiziva kuti anonyatsogara papi kana kuti zvakamira sei aitoziva nezvasimba wacho ndiye brian wacho waaitotsa wacho zvekuti nyange vanhu vaitofunga kuti asanga amuisa spel here kuramba achingomupa
Simba kandia angashaika jena izo muna izo ya Simba josa inda kuchitungu za ndiye si brainu anga sipoka munu Simba ya uya wakuma kwa wabati yu jayu jayuwa anaishi kutiva zive kutiva kuma nama wanga wakuma nama tikure hii doa ifambi zana ndo wakano friend kwa uri chaiti ala mai vengu chivana kutiva jayuwa uti Simba uyano vemi wangu sina inasho saka anga sipo kuchafunza tikupi anga muna nufu wangu kuziva Simba guys kuni manutamba na wana wira na Simba ya te guys Simba uye panu guys tega hii Simba au ye pano kana alipo ano ane namba za Simba kana nakosa ano wira na Simba mutege hii au ye pano. I think mama wakawa just wants closure because it's now 13 years after junja itika ishi andi maona but still warukungo chaka closure hii mwana wawo Simba kana alipo guys ano utawara na Simba kana wira na Simba please bata hii Simba mongo mzati kune life ilikuitu kwa kuhuya au ye ata nangureo side like of the story because mama warukutawara junja kanyoro wa mutsamba. Dozo njavaru kushaka sasa shanyo rani mwanao mutsamba. Dozo njavaru kutaura pano. Handitika. Njavaru rani mwanao mutsamba. Dozo njavaru kutaura pano. Saka vano watu taro njavaka ona mutsamba. Vanga wasi remember. Vanga wasi po. Vanga wasi na vana chama isiwa. So Simba is the only one who can come and explain to chicha itika. Antina namba za Simba yiku. Ndaka tilita namba za kepo paya. Paka titamba yu ya Simba. Haka mbo titamba wopana pa ya katitamba. Dopa laka zileta namba zake ya nauso bozi chengeta. Suicide note ndo ya kataura kuti committed suicide. Brain ya kataura ndakunda zhura ya because of Simba Java. Shakati shakati ndo kutana ngura. Shema chani putu. Shema wangu wa sana doji zivi. Wakati zozhuona mutsamba, uyasha hika, umano washa hika. Dope, wakati zozhuona, wangu wa sina wana chaita mbo ziva. Andi mwanse muna angasika garapa, mruku nzoti mwana mdiku ya chata tanzi, vai garavari tuma, mawa chishanda kwa vai chishanda hu. Saka Simba, ai Brian, ai garini ngina wake uyanga chita urapa, vari tu. Hanzi, case must be reopened. Yes, it can be reopened. Case can be reopened. Kana manigima fire wa achiriko. But mama time ya Brian haripo hii na Simba hui. Amuna bonzo kana runyere kupeka na kumbona anything. Kana anything chiri
chiri suspicious kuti simba kuita madrugs mwana wenyu aita madrugs Brian or something hamuna chamakamboona andina chandakamboona kwamukomana mudiki uyu waigara naye hana chakamboona kuti maybe Brian was into drugs or something because ufriendship wawo kainya kusimbirira kachinji kana uine friend ka munenge muchiwirana munenge mune one common thing one common ground saka common ground yavo ndinoshandisa kuti yanga iri pachi sevakomana vanogonda vari vamwe vaiita zvekusvuta zvitamba njeidzi kana chishi handizivi kungotira kutsvagawo mwana hapana chakamboona here hai ndinganyepe zvangu kuti ndakaona anything na Brian kana ndina not in I still even remember nemota yaida ichienda kusungisa kunoona simba tingi because vanga vai vanhu very close kubva kutoro me not even mama pataenda kutoro every time paenda kubis station nenini Okay, because I've got a comment from another lady. I saw this story in my group. Simba responded, but he was not even remorseful. I thought I'm mourning my mother. You mean the CA? Wow. Wow. Okay. All right. Why were very close? Is that you know what you want? Why were very close na Brian? But Chandaka wona ndeche kuti Brian aisaziya mumwe wake akamutrusta kusvika pakuti kuda chakuita zvakanaka asingazivi mumwe wake kuti ari kutomumocha nekusaiti. Ena akazoziya ndopa akazvisungirira. Pakashaika panga vane makore mangani Brian. Anga ane 21 years. Mm. Anga ave ne 21 years pakashaika. Zvokuti de akasvika muna May, anga dai akaita 22 years. Saka akashaika uri musi wa 17 April, the very day yakafa baba vake 17 April yange azvaita bestera. 17 April yave birthday ra ya Lakmo. Saka 17 dozi varakafa baba vake. 3 years, Zagadwa, Dapura. Yes, Baba Wake Akafa 2005. 2006, 2007, 2008. Muswa 17 April. Don't forget Zura April. Hmm. Nekuda kwa kutuwa mari, nekuti naipu kwa kutizo. Ana kuzorealiza. Nekuti, zeteza haka lista mtamba. Aito cha andina, ndaka ndai kutora sesha mari. Andina kutia kuti urimu wengu wangu. Ndakakuisa padhuze ndikakuvimba ndichifunga madhiresa awaitaura handina kuziva kuti ndezvekunyepa simba unoziva kuti watora mari yakawanda kubva kwandiri ende handizivi kuti mai vangu ndinovaudza ndichiti kudii you know very well kuti mai vangu is a widow my father died iwo wakusvika pakunditorera mari yese wanditorera mari zvozvi handichakwanisa kudzokera kuchikoro zvese zvemabhogazi polisi ndakazviona mutsamba zvokuti mapurisa vakanditsvagira mabhogazi havasi mapurisa ko vakaziva sei kuti pari kuchinjwa mari ini ndanga ndisina kumbotaura zvokuchinjwa kwemari asi kuti wakatondibvunza kuti une mari here ipapo ndikakuudza kuti ehe ndine mari yandatakura ukanditi horaiti nguva diki diki uchibatabata foni yako unobva mapurisa asvika varume vairi vakabva vangoti muri kuita zvokuchinja mari vakomana takukusechai nobva vatosechwa nobva atorerwa mari iyai ndobva akazotengesa foni nekuti akamutorera everything zvokuti nyange paakafa pacho takanga tisina kana anything simba had collected everything mari yesendi akakolekta simba mari yevhisa yekuti mwana wangu aende kuchikoro akanga aikolekta makombiyuta matani butu matreksutsu simba collected everything. Mm. Mm. Right. Nai guys muri kutifonera ipassion Java. Passion tinomufonera pakuti chiina imi. Passion tinomufonera pakuti chii? Anoti ndini simba here toti kudi. I think the best person vanokwanisa kutoita reach out kuna passion ika ndi mama. Handitika kana Apostle Java vamwe Apostle Java vahombe ava. Apostle Java. Mama ndinongosa ndauyawo ndekundotaura nemi privately. Ndine nyaya yangu yakaitikawo. Handika votaura na isusu like now munoziva passion just to go passion right now and say kune nyaya ya simba iriko
musuno uyu simba takamona achipopotera pashoni achiti waviga mai vangu kudotora zvinhu zvose zvamai vangu takaona live kai achitwa kudotora zvamai vangu ndisipo magovana zvinhu ina nda kuenda akandirambidza kuenda kumariro wanotumira mari ndinde kumariro takaona that means vamwe kunotora netenjeni iriko andimaona kuti ndinjeni iriko kudhara saka tinomufonera simba tiri pashoni toti kudii Tinofunda kuti kudi musono ndakona live yakaitwa inini pacho njava simba chipopotera mukoma wake zvinini wake java achiti mewe machiana imba mota mazodi amen zvaifumura zvekufamily kwavapa guys munoziva munhu atokutaura nezvake here impasho nini wambo kuti kwaidedza pacho zvekudaro munamuziva here imi mora ichinda munodza pacho kuti pacho nokudiwa ku live auye pano Ina mnoza pashen mtupashen tokumbira kutu uye kulaivu kuni nyaya yako o ya panu. Inda ikoko muno muza imi gaisa Trump kena uye kutawara nae. Pashen na utawari nae anu kudzife ya kuna anu zani kuna anu zani uyu first right end menu wake uyu. Anu zani uyu boss lashan. Anu kuzati nda kuna boss lashan you don't talk to me you talk to boss lashan. Dito zano ita. There's no need to phone that person. Java, no phone that to be. Mama can go. Tigato mapelekeza privately. Kuna apostle Java. Apostle Java, we domu na nikato ona inini kuti. Mama weekend. Tigato mapelekeza kuna apostle Java. Then apostle Java body. Vo consult wa shaka naka. Vo uzgu wa shaka naka. Iwa vo zotora family yavo. Vo se consult wa mama. Kwa nejo kuna kushikira person Java ne zungu. Muna mzea shaka naka person Java. Right. So mama muri kudaira kuti tizobata apostle Java apostle budi vacho vakuru so that we talk na budi vacho vakuru. Ndazvizive monong. All right. Ndibata nditegereiwo my banda guys nditegereiwo my banda in comment section my banda ndo vari very close kuna apostle nikikiri right again ndivatege. Ndo vari very close kuna apostle Java so Vano kuna kuti taurira kuti vano taura na apostle Java on personal level. Anamuona. Vanotaura on personal level saka tokumbira mai banda vanotivana udza apostle then point kwa WhatsApp mai vawane closure chete tinzo kuti family vanopindura kuti kudii mama vanenge varipo vachizvinzwira ndozo kupai feedback. Tataura navo na mama mai banda varipo here vawo here mai banda. Kana vakurumidza kuya the beta vauya mai banda she is right mai banda tiri kukumbira pana patine request pana ndofunga nyaya mainzwa saka tiri kukumbira imimi as a woman of God and I know you are close to apostle Java ndo muna toli simbu kuti munhu wa shoko ramwari munhu anonzwisa kuti tingatoita approach pana mama vari pa life pana pa mai banda vari kuda vane nyaya yavo ndofunga mainzwa na neuya anonzimba Java Saka vari kuda kuti vataura na Simba Java nekuudza mhuri zvakaitwa na Simba Java mwana wavo akazviuraya nekuda kwa Simba Java. Saka isusu hatigoni kungoenda kuna Apostle because hativazivi. My banda can you please tinokumbira nemweya wamwari mungoudzawo Apostle Java kuti kune nyaya yaitwa vari kuna mama rokumbira kutaura nemi chete vakangobvuma chete votaura na mama inini mai banda tenge tiripo takangoteererawo zvedu vachitaura na Apostle zvavari kuda closure vari kutsvaga. Then voona kuti vangataura here then tonzwa kuti vekwa Java vanoti kudii. Can you do that for us, my band? Tanaka moyo ndo zvatiri kutaura pano one. That's what we are saying. Kuti tinotaura navo kuseri my band will go and do the front. Kutoa WhatsApp inonzi conference ko kuseri votaurirana na mama. Anditika vataurana na mama. And I'll speak to the they want to comment. All right, I'll speak to the apostle. Oh, thank you, my banda. Thank you very much. Saka mama, inin numbers in the nazi shanchaita, dakumira my banda turn apostle nim koma jafa mukuru. Kwete uyoka medika mukuru wachu. Kana wataura nae, kana ashida kutaura nemi, ashida kunzuganya, and then I'll come back to you. Antiga, poetwa conference call. Then imodi mo taura na mon tarasha muda kutaura chi. Kumurekwa Java kana vachizo edamu ningina wavo kuti mumubvunza zvamuda kumubvunza sembereka kutsvaka closure mochimubvunza apana takamboi pamono all right mama zvakanaka musanya kufunga mwana mudiki mukoma na uyo tingamutsvagira here counseling
ano toida nekuti vaipapo paita takuita chikoro aingo chema ndofunga nyai kuti mutozoiona ka I think makaiona ku kunerima dzukuru nonzi Norondo kwandaka komenda kwakataurwa zvemahounded house takazenge tichingova tu nemwana wangu mukomana yeye tichinzwa mafootsteps mumba tichiti tikavhara dhoo rekumain dhoo taiufuma rakakinurwa tikadzima malaiti aifuma ese akabatidzwa saka ndakatokomendawo ndichitaura izvozvo zvatakaexperiensa kuti pamwe pacho taibva pamusoro pemba pachifambwa otijiti kuseri kusvikirawo handadzi yangu pasta shana vari kublawayo vakandifonera ndobva ndavaudzawo problemu yataanayo nekuti taito tinange tikatiya dhoo masikati tikabuda kuenda kutaundi tinowana rakavhurwa zvekuti pamwe pacho taitotyodedza kuti mumba mudani ndiyani ari mumba topinda toona hamuna kana chabiwa zvinhu zvese zvirimo but dhoo rakatama manheru ndizvozvo tikadzima manaiti anobatidzwa tikavhara dhoo rinokinurwa rongofuma rakavhurwa takapedzera taakungoti yange tichibuda hatitokiito saka makambotirai kutsvaga here kuti chii ndiani aiuya mumba menyu makambotirai kutsvaga kuti ndiani aiuya hatina kumbotsvaga nekuda kwokuti takangoti mwana zvaasungirira but bodhi yake haina kumbounzwa kumba akangobva kumotari achienda straight kumakuva kumbudzi takatomuviga kumbudzi saka zvakaita ndezvekuti taive tiri mukuchema nekukurwadziwa ziya zvokuti taatisina kana basa nazvo taitotarisana tikanzwa mafootsteps mumba pamwe taitiri musitting room ndakatogara neemukomana yeye taitotarisana tongosiyanawo nazvo hapana aimbokomenda kana kudii kana kutombozvitaura hana kutombozvitaura kuvanhu kusvikira hanzvadzi yangu iyo ndeye ndakazozvitaura ikati batatora cooking oil wise mukafu ndinamati ndobva anamata pafoni akati anoinda imba ndobva zvakangoperawo Heish. Shame, sure, sorry, you need to go through all this anyway. Right. Kune vari kutanzi, okay, Simba wacho anobatwa epi? Munomuziva Simba iyi? Imwana murikuti kwai Simba, tsandzo, Simba munombata, murikunzwa kuti Simba akatomboenda pane comment yamama ava, akanonyora zvake zvaanoda kunonyora ipapa comment iyoyo. Hani murikuzvinzwa? Guys, padiaries, we are all participants, right? You feel kuti, imimi anzvadzi sorry anzvadzi ndiani anzvadzi vanyora pamusoro amirai ndione zita ravo rinenge rafambisa raenda tichaona anzvadzi tichaona nditireiwo favor semunhu wechirume imimi semunhu wechirume chiindaiwo kuna Simba munoita reach out anzvadzi pana pauyai team anditi tri teamwork so anzvadzi tichi chinditireiwo reach out kuna Simba kuti kune nyaya iriko kana chida futi ngotaura namai shes more than welcome kutataura namama avatsanangurira zvavaroda kuziva chete handiwi tiri teamwork pane kuti mungoti simeli zvese chiitai indai kuna jaf kuna budhi wachona chindai futi kuna Simba chindai tiri teamwork handitika pamunogonawo imimi kuti muitewo imi chiitaiwo saizvozvowo handitika mumboindawo pachirume munogonao sanotukwana kuti murume wechirume handitika moinda ikoko motaurirana modzoka back nefeedback kana tanoda live no problem ongodzoka achita kana tadata namamava ongotaura namamava kuseri zvongodi zvongopera zvakadaro chera Simba ari pafacebook imbomusvikiraiwo munomuudza kuti uri kudiwa kwasisineli kune nyaya yauya sosososo pane hamba datara newe can you please talk to mama ataura namama chimbotaura iwo naye imimi uyai team handiti tiri team handitika musangotumire munhu wani kuti kana ndongonotukwa futi mobva maseka kana ndatukwa papaya kubva matukwa inini Simba ndakadila naye ndomuziva Simba Java uyu ndakadila naye ndogaini pano I know unhu wake personality yake ndakatoiona karita yake ndotoiziva karita yasimba ndinotoiziva saka musandaenda kunotukwa ini ndichimboenda iwo imi tiri timuka munosvika tichauyawo tokumbira utaure namama vari kuda ngotaurawo newe vatitsvaga closure panyaya yemwana wavo chete then mosodzoka muchitipochi kuti ati kudii Simba kana ndotaura namama otaura namama hapana chakashata anomaona hanzi pin number dzasimba handina number dzasimba handitori nangu ndakatodzidhileta paakambonditira mashura ndakabva ndadzidhileta
ndakabva ndangozidzidzisa nhamba dzake pakambotiitira mashura paya. Saka nai mama munoita zvekunamata. Nonamata azvigoniwo kuti mumbotaura aona Brian amboendawo kwacho kune shungu dzake anopedzera shungu dzake ikoko. Kutaura na Brian. Brian akapa wacho. Ndataure naye sei? Ina handizivi, ndikuona ndachinyora mukomesechi ndikwanzi munogona kutaura na Brian wodzokera kune nhikikiri kune anzichi kune munhu akamushungurudza makomeza ndingoverengawo zvakatoitwa pavakanomuviga pacho vana baba mini vake vakatotaura naye vakatiwe unofanirwa kunetsa munhu akakutota kusvika utore mweya wokuzozviuraya nekuti it was a surprise kusaidi kwedu wetu hakuna munhu akambozvisungirira kusaidi rekumusha kwavo hakuna munhu akambozvisungirira he was the first person wokunzi azvisungirira in both families and a surprise yeyekuti vakanga vasingazivi kuti votoita sei vana baba munini zvode akamira simba paakauya kuota kozi angadai akaurayirwa kuota kozi nokuti munhu wese akanga aine shungu. Right, pane vari kuti vanoda nhamba dzenyu panapa, can I pin your number? Vapei. Alright. Idzi nhamba dzamama ndapina idzi guys. Nhamba dzamama ndapina, right? Saka mama ndokumbirawo ndibatsirewo Ela moyo ndizvo. Ela moyo ndizvo, ndibatsirewo Ela moyo ndizvo, nditegerewo Ela moyo ndizvo. Mama saka ndichakutsvagirai counseling yemwana uyu mukomana, ndichatara nemi kuseri. Mwana mukomana nemi wacho mukutoida kufuti counseling yacho. Handika saka ndichakutsvagira vanhu 214 mwana mukomana 14 you mumbopinda pacounseling session mumbotaurwa nemi muchipodzwawo mbijana mbijana saizvozvo. Ndaita kumono nokuti life yetu hatina kuzombowana epeace unoziva kuti Brian ndiwo ndanda semwana wendangu pakafa baba wachewo ndiwo atatakatarisa kuti anga akuyunivhesiti. Ndapamwe aipasawo ndingirima ndatingone vana vatatu Brian naRose musikana naLucky zvokuti Rose wacho atoshayiwa data anga achitoti ari kuda kutojoina but alaika page reni nokuti angu achitoti ndoda kutojoina I want to be in the conference nokuti ari kure hasi kwatiri ini ini ndiri kune mukomana saka kanzeringa tinotoida nokuti zvakatiomera kugamuchira nokuti baba vaBrian vakaitawo sudden death uri musi wa17 April 2005. Brian akazvisungirira musi wa17 April ya 2008. Saka ndine madeth certificate maviri anodeedzera 17 April zvokuti even time inotanga kuti April 1 we are not ourselves noti ndopakaenda life musango zvekuti dei simba risina kupota mwana wangu pamwe zvichidai zvozvine upenyu ndingadai ndine mwana wangu pamwe ndingadai nditori nevazukuru sangwe rangu rakararama. Inini hangu kutaura chokwadi pamberi vamwari simba nzvinhu ndasangana naye kumungomuraya hapana zvandingaita nokuti from that moment izvozvi mama vangu vakunwa mapilisi ebiti vato every time already stressed every time vanenge vachitema inini semwana mukomana manje I have to stand even though chiri from a time
So even the country get a say in Simba, you can go an eye, that's why I was young, so she got cool. You can go to Simba, I may not see Jinoika, but a panamna nor Aram, but a panana in that Simba. No, she didn't, I may know. Secret, the red 10 toilet, you teach you critical and. Ma? No, do talk, no. Talk. Eh, I may not see Chachiga, but you mean in the panana Simba is Rosie. I know, Right. Mama, thank you very much. And chakupata ekiseri, then chakupai one for mukomana because anto rane shungu dzinoto nzwika. And one for you, vekuti mumbotaura nawo tichimirira mukoma wacho mukuru apostle ava tinofunga kuti ndo vatinogona kuti maybe mukataura nawo semunhu wepavo wechifundisi mukanyatso vakataurawo nemi pamwe kuda mwe wenyunga tireruke handizivi. Atinga kupromisi but atisi kuziva ndimuruza pleasure yamuri kutsvaga saka chimirira ibva kwandiri motera bva kwandiri tomirira vatakumbira kuti vasvitse shoko and then vasvitsa shoko then ivodzoka story yavo kwamuri inini meanwhile ndichatsvaga chi munhu achauya kwamuri anokukanselai kuti at least mukwanise kuita move on neupenyu hwenyu mune zvakanaka Vakatoti boxer up for one of the boat beuni akai to Makua Zwagati, what you must fungira, pindi mumusa. Takumakua vakato sika pavakato no taura kuna brain wagat brain. Munaka kutotawi ataita rumbi. Ah tombo faka bata maria putota yoya faka ibata muruko waki. You never succeed in life, waka place a case, pamsoro pake, but in no kuti munu watu fingazive. Atina kwatinomuonera, atizivo edu mararamiro ake, atina zatinoziva semunhu, watanga tisingazive plus, atina kwatakazombomuona, kana kunzwa nezvake simba wacho. But zvisinei. Ndosaka ndikuti hangu sometimes motongodai you cancel because pamwe kesi yacho iyoyo yakatoshanda. You never know. Because atinongoonawo dzimwe nguva tongoona kuti ameno. Asi pamwe kesi yenyu iyoyo yakatoitwa iya, shame. Tinongoona kuti chidarikawo sana nongoonawo vachidarikawo. Ani maona. Saka nawo nyaya mukutaura it makes sense cheshe. Zvipi pakatizwa kesi dzakadaro? Then it makes sense. Vakatodaro vakatonokora ivhu vakataura. Vakabata ivhu vakakanda munhingirikiri muguva. Vakatanofanirwa kufawo ari rechet sekufa kwangu kuita iwe kukuti akuitisa premature death. Zvokuti wafa. Netarukano tina kunyatsonaka nekuda kwekuti akutosa ngaaite rombe kusvika adzungaire kusvika achifawo shame right alright mama thank you very much again ndikusiye muzorori ndokubatai kwaedza mangwana ndichiuya nevanhu vachakubatsirai kutaura nemi and tichimirira vari kuenda kuna apostle Javava maita zvakanaka thank you hanzvadzi morara munyasha nditi alright wow What a story. Anyway,
I don't know. What I know is Simba atodzwa udara, obviously. Okay. Atodzwa kudara, obviously. Saka kana chida achatibata zvake. Handitika. Mirai tinzwa kuti kufunga kuya. Sisimeni, magetsi edu aenda na 8 o'clock. Ndofunga muri kutonzwa kuti mira igenerator rabatidzwa nemurungwe. Saka ndambenge ndiri palive yemusikana uyo arikutaura nyaya yake natendai akata. But yazondikata ndapakati andauzonzwa kwekupera kwayo. Saka kusaziva kuti inetwork yangu rekozi ndikini. I think inetwork yangu kozi Wi-Fi iri kuita ichidonha zvisingaite. Ndangoitira kuti pamwe munozotraya kuda kundibata. Mukazoona ndichitadza kubatika ndakatoomerwa panapa. Ndazama kudochinja masaidzi kudodii kuti ndibude panze azviite. Alright. Ndatomusendera message yatika waka 1. That was our third guest. Ndianga ari third guest. Anga nenyaya yakareba yekuti musikana yeita tibva pana vana 11 chaidzo. But after that, magetsa kuenda South Africa guys load shedding. Saka that means kuti pana paka atina futi mari kuti phone direct, timufonere direct ataure nyaya yake. Saka that means toto schedule maybe for Monday. Nyaya yake oya ni nyaya yake pana perform ande ane nyaya yake yakareba guys yakareba mose zvinzwira handikwanisa kugara ndakudzai mose zvinzwira handitika so pane anyora dance simeli munombowana here canceling nenyaya idzi oh hey nai mafana g canceling ndine wane pindi singati wani kutukwa handinoona makomenza anenge achitaura apa avatonzwiri kuti simeli izvo zvavanenge vakatotakura kuseruko zvakamira zvakadai ndototukwa hello Chukumroka picture. Dzem dzake dzaishora naye ndiye dzo ndidzo namba dzamuna dzemi saka ndiye munhu wano atotora naye watukura nezvake iyi pati pikira rakangona kuti chikonfirm booster totiko kuti mwana ndiye hapana chandoborwa ndiye chaichai picture ndinokupai ndichotorisa pa page apa pati ndiye picture ndinotokupai ndikutokupai picture sendari vhara because musikana wacho ari pa picture ipapo vane vese nemusikana iyi pati ndichakupai zvangu picture racho kana muchirida zvekudaro ndichakupai Thank you. Right. Okay. Right. Oh, mama vakagara pana pa mama vakagara pana pa vakagara chi 1 hour yese vari pana pari pa phone. Vakagara 1 hour pa phone. Right. Canceling guys andina kwatino iwana. Ndotowana kuzotukwa pano. Ini zvandotozongoita manje kuti ndiite zviri raitika. Normally I always pray. Chet. Ndinokona mazane zvazvo. Kuti mwari zvino zvina zvimurire mutoro chonondiremera. Andizo ukwanisi. Ma admin angu ndo wanoyezo kukudzai what I go through sometimes. Nasi cheche vangu wa shitondi kansela nasi. Ma admin ayo. Aka shita kutuwa wana nyusele sisime lika mruku jisa pa kona. Because naenda kato nito lipa tight. Ninyi ya zevanu. Zinge zimu ya ku inbox. Zisinga uipanu. So ndo vandazo ya pano futu. Sisime lika mna kutoka shakana kanya ya idai iso. Musime lizo dai. Ndito ya ndo dugo bash wa futi panapu. Andi maona. Sika ndo jantino ngo wana. Andi maona. Ndo jantino ngo wana. Apana chando di. Chandino tu wana wana tu mbwewa smelling lives of tarsa ya kuti muri say after live apana ndoto tu kwa apa anu pala ifut. Because nenchi try wa nenchi expect wa tundiwe muna refe. Shoku kutisa munu wese kuti munu wese kutikani. Of which it will never happen. Ashu itiki. Because no matter how much I try. Kunu machango ti ashu na kuitu kwa fe. And they va die. Because miwono yedu sevanu yaka siyana. And chiga. Chiro kada kuti asei kune yungume atonoto kuti ina ashu na kunditra. Vane va fe. Vakana tuvazo. Ine vazo. Ai. Ashu ifi shakaita fe. Anti maona, azuri shakaita fe, because tiri wanu makata siyana wani mfungo ya kasi yana. Anti mashuona. Anti maona. Saka shunuto neza, chingwa nipo nchengwa timu. Usala mbwenyari. Anti mashuona. Saka ndoshu, nungo ongo itatichi, sometimes tidi tingo daru. Antina, denchi zati ikanandabu, ndadre mego kuseru kupando ya pana pamurika kuwanza u. Shumo ya futi pana pamoya mofadzi, mwanza futi motu kashe, modi Umumunandu ya pana pato kuti simeni minu enyu yu. Kunge uya uya. Saka unda kuti ndi cheke. Ndi uze kwa ndo yu kwa ndo tengesa wa ndi ndi kuno tengesa. Ndi cheke ya afi ya chwa ndo tengesa. Urku uza ini ndini mari.
Tino zamari tia simari shumaka ita pana simela sife. Waya kusa wapa mtubo mino kudaru. Tujujifei jejejo. Animona, to shujifei. Haimona kuya kusa uzaini. Uzaini zwa mine kusa kandi hidi. Ndo rasha, ndo cheka mdusa na nima buri chete pasina mino. E. Haunu kutujunike singa shanti. Animona. Kusa unda kunu konfema ujimu zamari kutunu zamari tia simari shumaka shuri nani. Right, guys. Danet. Tell you guys, tell you the name of the name. Because my kids are kind, should we continue on Monday? Can I Twitter say? Jason, unotoseka zvandikukudza zvinotoitika zvinotoitika panapa kozi munhu andauya wamuona uya mboya anokuya kuti ende minoyi saka woda kuti ndiisepi ndipe mari ndinoita panel beating ndipe mari ndinoita zvakaita Michael Jackson plastic surgery ndipe mari ndonoita ehe yoita zvauri kuda iwewe zvino kana ndii usina ndipa mari unongoya wongoisa compliment saka ndini mwari ini ndini Jehovha ndini musikini ndini ndakazvisika saka woda kutidii. Kana mchida kutitikundi nyemberi, timu fundile direct, mkazu ya weekend, still do that. Ina zinache kumanyira guys, nitiyo lipo nda katu shugara, babaru kumuku wa TV, kuti ngonyo ngonyo kuseru. Baru kuto shugune rao TV yao. Shua, unayo chitu kwa pana. Anaripan, unvaliyaga na zida, zaka uya futi, manutuka. Kana watuka. Andi patipana pano kuchinzisa tivumidzu kuanza vanhu usava pinduri tongotarisa hedu chitukwa zvapera anomona kana zvapera kudaro andi mazvona kana zvapera kudaro to continue auna uno mwana kachite experience ndiche nema extra munozati phone yangu guys inoringa kana na 1 AM 2 AM 2 AM inoringa phone munachitaura nya saka ndoita sei. Ndomuka, ndoi gino were munu. Hashwiti tundi gino were munu. Unongo nituka, iwa wacho uruku nituka, wakampo nitengela, wakampo nisime ninda kutumira i50 rand, tenga i drink. Hauna. Asu nengo nipopana everyday. Kungote, shua, mandofunga mafuze, nyuma kawa, ni stress za wana. Eka inipo kutumira, ndio kubadari, ya minde kusipau. Dololo. Asu nengo nituka. Guys, anzipo manzo kana 10. Manji kutu, tu 9. Oh, 10. Mirai 2 on. Ina ndaka na masters kaini. Andaka na masters. Kuti ncha zati ndo shani masters. Kana masters aso uya. Ndaso kesha ini masters angu. Ndo so lao mari. Andaka na masters. Geza ndito lia. Ndito khori. Andina masters. Ndina ni masters. Leji. Manono kanda u masters. Je. Masters do spoiler. Ina nda masters. Because andito suti criteria ya masters azuka. Why? Because panapa it's a community TV. Adakuya ni chunu chake, anu ya chita live yake panu. Apeza kuta live yake panu kama chukuta live page kwake. Oi share panu. Kuto share hii koko, hakutuwa juu inazuka. Because ine ngeri content ya umwe munu. So wano kato breach haji, maloza azuke kutu qualify ku apply haji masters. Ani maona. Saka chombo shufungi, because panu ya wafundisi, panu ya wanamai panda wanaimba, panu ya wanizimunya ya wanudu. Saka munu ya munu panika chungu ya panu kuna sutra live video yake, oi sa page kwake kata. Ashato budi, ashato fanani. Anmona. Ashato fanani. Saka kuti huu ningiri de, masters, andito approve yu ine chananga. Andito approve yu ina suka masters. Andito approve yu ina suka masters. Because zuka, wanapa wano masters. Peji, mukona chakada nikati ani. Ndingati anikuwa nikakupai. Ani masters ndiani. Ane masters ndiani? Angani masters ndiani? Bana ni masters ndiani? Alright. Okay, regaini ti kwa chi janduka kune masters aniti. Kwa chijandukwa kune masters atitika. Why? Maka mbona chijandukwa achisa mumunu pafipave. Maka mbona mumuna chinda papeji na chijandukwa achinuita my life, my shows pa chijandukwa. Ajiti, it's only chijandukwa. Die murizano kondola peji rake,
ari one theater life ari one andika because TV yake yakasana ni TV yedu yedu it's a community TV andi iri community TV kuti vanhu samuri kumenchera ivavo guys vane chama live vari one pa mapage pavo hauzomufoka kuona mailer chinopinda pachinoita live kana kuti chitora ma live angu inini kuno kuti chino share ikoko achi up auto run af tikokoko content dzinenge dzatove 2 andi mona content dzinenge dzatosiyana saka hazvidi hazvitoenda kuti zuka hatodi zuka hatodi papa tinombo posta dzimunguva vana vanenge vakatsva pana pa remember this is a charity TV patino posta vana vanenge vakatsva paipaya andika izvo zviya zviya zuka hatodi haimona tinogona posta mwana obviswa mapictures vanenge vapostai kuti honei mwana akatsva zvakadai zvakadai zvoda kubatsira mwana zuka rebva tomabvisa andika cause they go against our standard wakutopiwa red flag hautopiwi masters andi mashona saka ndozvinoitika ewa atingasitopi vanhu pano because tikasitopa vanhu pano ecommunity TV tinenge takuita kunge tikutsvaga mari tinenge takuita kunge tiri pano kutsvaga mari that's not the idea yedu handitika tikatongo kusitopa vanhu vari kuda kuuya kushandisawo page rino iri kuti ngavasauya pano vazoitawo zvavari kuda kuita panapa then ndinenge ndakuita kunge ndikutsvaga mari I'm not looking for money handitika tiri kungobatsirana tichienda andimoona tingobatsirana tichienda saka munhu wese saka ndakati community TV that means munhu wese anenge achitichakati anokwanisa kudi muite hakuchinja hazvichaiti yeukai kuchinja kunenge kwakuvhura rimwe page kuchinja kuvhura rimwe page raunenge wakontrola uri one then inenge isiri community TV inenge isiri community TV inenge isiri community TV manzwisisaka inenge isiri community TV then kana ndangoti ndakurana page yacho ndiri one pane pasina community TV manzwisisaka so guys ma Twitter sei nenyaya yemusikana uyu should we continue kana tichozoiona nemusemanti should we continue and stop the manifest I can't share seven I don't have that heart I don't have that yes that can do and pakaitwa page renew specifically for my lives that can do kuti tovhura pane rimwe page exactly rinongonzi iri ndere kuma live asimeli yes that can do but I post kwechinhu ari twisa rinongo rema live that can do izvo zvinoita izvo zvinoita andimaona izvo zvinoita but zvokuti tizobvisa vanhu aitse community page hatikwanisi right ndamirira masikana matishadiko musikana waya todi guys should we continue pane here aisa 50 rand yacho or what but nyaya yake yakareba musikana uya manje nyaya yake yakareba mukadzi uya nyaya yakareba mukadzi uya uya pane here aisa ATM ndimufonere guys ari pere aisa ATM ndimufonere Alright. Pakati ataura kuti ndaisa airtime then ndiri mbona ndikosana mari me airtime phone macho. Ndimbona ndikosana mari. Pane aisa rendi phone. Pane aisa here ndifone.
Vodacom, mami ne sait Vodacom. Anzi pini unamba na achuoro. Achuoro namba yangu wa muna imimu. Namba ndaisa. Namba ndakapina. Namba ndakapina. Namba ndakapina. Masara 30 something rands mfoni mangu. Saka ne 30 something rands. Mune 30 something rands, 37 rand. Saka ndichifano fondra mkadzi ne 37 rand. Imi mchisa chi? Mchisa uyu ya chona. Aswarara. Asa ana uzoya magetsi. Kana sifumele ana wifi dololo. Saka madairis amene mamene ndane 37 rand mfone anzi mufonere direct chiba kuda kuti vachesa airtime. Saka titongotaura ipo pa direct number ipo pano. Kenti muke apanda ndato vata mariwe. Ongotorara murima obvious ungaitei. Uri sei? Diri raiti ni mningina ndione nyaya yako shamwari watomuka kai totongozo yedze satiri pano iwo usvutanganisa nyaya yako bva pakutanga aiwa man ii pakani nyaya iripo iyi aiwa ndikadi kudzipatanidza rika ndikudrop ndokufonera mai manje right guys saka uinda mumusa aripo nyaya ndikadzipatanidza kuti ite one nyaya saka ndakudrop ndobva ndakata ndofundodzoka futi hanzi mire kufona vanhu vanai vaise ndaisa mufonerei Betha Betha ka ikatimboona message anti ndio inotaura Geta Betha ka Betha hapana saka guys ndakukata ndobva ndadzoka kana ndaona message ndodzoka ndisina kuona message yati mari yapinda ndidzoki tongoita fade deal. Kanda wana message, ndo zoka. Kanda sina kwa wana message, handi zoki. Handi zika. Right. Kwe wanzi wana kuseka wiki. Muna ndo seka wiki. Angati seka wiki. Yaka to pusa. Ato zivisho. Ano to ita. Because this wig is beautiful. Very nice wig. Wigi. Yaka naka. Singa to iti. Wigi. Yaka naka. Singa. Dandi ndi tuza wangu to iteka. I wigi. Yaka naka yoy. Singa to iti. Ende kune watu zida please. Ndiba take ku inbox. Hit me ku inbox please. So that I can just give you. Ndo doa kwa waka slayer. Aiusu wigi kutu nungo fekwa waka wana Veronica mungo tenga pitura wigi wana mungo feka. Ino choda waka nyato feka waka slayer. Antiti mashuona. Because wigi yaka naka yoi. Yaka naka. Kungo tichite pa closure. Pa ine chida kuti wanzwe pa closure. Apa pa nizbae. Pa franja. Asi wigi yaka naka shu. You can do it wigi yaka naka shu. Shua kutu wana venenzia. Hauna kana wigi aso kutu seka muna. Aka teka wigi. I original waka wigi. Mana venenzia. Dzidzai yakona kuda kungoseka. This wig is nice. Wig yakanaka ishi. Dopa fair fair. Hamunoya sokuiona chete zvakanaka naka. Wig yakanaka yewe. Mushona, mumwe musoni chaiteka. Ndichanzwa muchiti wig yaka. Iyo. Ha. Wow. Ha. Woo. Wigi yakanaka. Wigi yakanaka ishi. Guys, pa fair fair.
Saka mubva mandibata ndichika saka guys ndakudropa ndodzoka ndichipo feka 15 week semuna kutengesa ma week anomaona ma original week asi ma week efeka ya ma OG inoda vhudzi apa pa fringe apa inoda kwedze kwa vhudzi apa izvo zvindo zvandakatoona izvozvo kuti inoda kwedze kwa vhudzi ri one day apa pa fringe apa roda kwedze kwa vhudzi but otherwise week iyo bolat ndikuno teka imwe futi wigi yakafana ne indi kudzoka nayo mirai saka guys imi zviripo ka musadi musaenda ndikudzoka izvozvo.